Makadi Mhuri Zimbabwe kwese kwa Mhuri ikoko zita ndinonzi Robert Tapfumani tiri ku live streamer tiri pa SlyMedia zvakarewo nemamwe maplatforms. Chiripo ndechekuti munofanira kungolike page yedu kuti munzwe zvakawanda uye zvakare musarasikirwe nedzimwe nyaya dzinodzidzisa dzakawanda dzatinoita pano pa TV yenyu yamunogara muchiona mazuva akawandisa. Sekutaura kwandaita zita ndinonzi Robert Tapfumani. Nhasi tatayo regai timboenda kuEpworth tinotaura nevahandadzi vari munharaunda iyoyo tinzwewo nyaya yeupenyu hwavo kuti yakamira sei. Asi garai maziva kuti nyaya iripo ndeyekuti vane chikumbiro mukati meupenyu hwavo kuti upenyu hwavo hushanduke. Tinoziva kuti pane zvikonzero zvakawanda zvinoita kuti kazhinji munhu ushaye chouviri wopedzisira wakuitawo zvimwe zvinhu zvinoita kuti upenyu hwako usave unofamba zvakanaka. Regai tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Vahandadzi makadii? Tiripo zvedu makadii henyu Vatapfumani? Tiripo. Ndaziva kuti Vatapfumani nekuti ndakapfeka bhachi ka. Aiwa zvinofadza. Zita rizere ndiani? Zita rangu rizere ndinonzi Ndakasiya Marange. Ndakaziva Marange. Kumushande kupi? Kubocha kwa Marange. Okay, aiwa ndivana vana vataguta. Ya tisu vana vemadzimambo ebocha acho. Aiwa tinotenda. Tinoda kuti timbotitaure nezveupenyu hwenyu vahandadzi. Ndichirangarira patakatanga kusangana maimbotaura kuti pane nguva yamakasvika pakutora zvinodhaka. Zvii zvakakonzera kuti muve munowanikwa semunhukadzi maakuita zvinhu zvakaita saizvozvo? 2010 ndakasiyana nemurume wangu wandaigara naye ndine vana 4 vandakanga ndinavo. Saka panguva iyoyo seupenyu hwanda ndisina kujaira kugara kuti ndakabva ndabva kuHatfield kwandaigara ndichiuya kunogara muno muEpworth, pakaita change yeupenyu kuti upenyu hwanga hwakandiomera, lifestyle yawandandajaira yachinja. Because murume wangu ipapo pacho patakasiyana ndakandine kubasa kwandandichishanda kwaya akaita noise pabasa, akabreka madoors, zvakaitika zvakawanda kusvikira ndangofaiwa basa ndichibva ndadzoka ndichigara kumba. Kureva kuti panguva iyoyo ndanga ndisina kana chekupa vana, ndisina kana pekunyatsogara pakatambanuka, ndanga ndisina. Pano pandinogara ndopamba pevabereki vangu, but paka pasina dzimba dzakawanda dzokuti ndaiuya ndakakwanisa kuuya ndichigara, saka ndakanogara padzimba dzekuti ndainoloja. So zvinhu zvakatanga kundiomera kuti ndaishaya kana chekudya imwe nguva, magariro acho anga akaoma. Saka ndakatamba nemashamwari aita zvekutora zvinodhaka. Ndinotaura nezvemakore iwayo 2010 to 2011 ndichitamba ndichiwirirana. Vanhu vandaitamba navo ipatime iyoyo vaive vanhu vaya vaita zvekuenda kubawa, vanga vari ma-sex workers. So ndaisara netuvana, imwe nguva zvekusara netuvana even tuva-newly born, zviye zvokuti ivo vanenge vasitorina chekupa vana, abva ungosununguka nguva diki akutotanga kutoenda kubawa. Saka ndaisara nevana ivozvo ndaigona kuakomodheta mumba mangu maybe vana kana kuti 8 kusvika 10 ndinavo mumba ndichirara. Vanouya vaiyamwa vaiva ndaigona kurara ndichivapawo kana tovadzisira mukaka uyo, kwete nani, mukaka wokungoti atenga kana chimombe todziisa mwana iyorara achimwa. Then ivo kana vadzoka vogona kundipawo zvavaingondipa, vaigona kundipawo kana $1 kana 50 cents yeservice yandinenge ndapa masiku ivayo kuwana. But still zvakanga sirundi kwandira, so ndakatanga kuita stress sekuti ndadine vana wangu wanga wasina kujaira upenyu hwekutambudzika. Because magariro ndanga ndakaita ndingati ndakagara zvakanaka stereki, but ndadine upenyu hwanga huri nani zvekuti mwana wangu aiti even akada poloni anoiwana, ari kuda chocolate anoiwana, but patime iyoyo ndandisakwanise kuzviafford. So ndakaita stress, ndikadzimbikana mwoyo mangu, ndikatosvika pakuita BP. Like now ndakutodiagnoswa ndato hypertensive patient. Ndakasvika pakuita BP kakwira kusvikira one of my friends akanditi izvi takatombozviita izvi. But the more yauramba uchida kunyatsozvitora into consideration, uchinyatsozviita iwewe kuti upenyu hwangu uchasvika pakutorwara.
saka akangotanga achiti imwe nguva akasvika kuti daiwa imbo ndakatanga nekuiswa mutii in fact saka ndamati ndakaonyatsoona kuti handisina chandiriufunga kana kudii, but by then nekufamba kwenguva akazonditaurira kuti tia mostly paunosvika umba kwangu paipanda kubikira tii ndinoisa izvi. Saka zvaka ndakabva ndatanga kutoitawo interest nazvo cause ndanda kutoona kuti kana ndamwa tii iyoyo yakaiswa tumbanje handichafunge handichadii, ende panguva yacho pfungwa dzinenge dzitori hauna chaunenge uchitombofunga, unenge uchitoona sezviri right. So ndanda kutoita kana even zvekutoti kutonyatsoputa ndanda kutoputa, but ndoda kuzotenda Mwari kuti zvakangozoklika futi mandiri ndega kuti izvi haisi nzira yakanaka yandiri kutora. I'm reformed, ndakareforma izvozvi ndakuendawo church, but upenyu hwakangondoomera cause ipapo vana vangu kuti ndafodhe mari yekuendawo chikoro by that time yandaitaura ndaikundika. The other one akatorwa nehanzvadzi yababa vangu vakaenda unogara naye kwaMutare vachimuendesawo chikoro, akabuda ne4 units grade 7. Abuda ne4 units grade 7 ndobva agara vachimuendesawo chikoro svikira baba vacho vatumira message vakuvataura kuti ndoda mwana wangu ngaadzoke, ndoda kugara nemwana wangu. Adzoka mwana uye kuti vakwanise kuti vamuendesawo chikoro kwacho haana. Saka kuti azonyora form 4 yacho mwana haana kukwanisa kunyora, ndobva azongotizira ndobva aendawo kumurume munongoziva zvinoitwa vana vasikana. The other one futi ndobva zvangoita the same, ndobva atizira futi kumurume. So vana ava ndinenge ndingori navo pamba. Baba vacho variko, is alive, munhu atori neupenyu hwake, anonzi James Blair, ariko anotozikanwa nevanhu neupenyu huri fensi zvese, munhu zvese zvakaringana. But most of the time unoona imwe nguva kana ndikatoda kuti nditaure nawo nezvevana, ko vana anogona kundibuditsira mashoko ekuti gara nemahura ako ewayo, ita zvaunoda nemahura ako, handidi kana ndikatofa ngavasatombouya, anotaura zvakawanda. So ndinosvika pakutobatikana nekuti saka upenyu hwacho ndodii, ndosvika pakutadza kunzwisisa kuti chandinenge ndakatadzira inini ndega kuti ndakatadzira Mwari, zvekuti kana dai kuri kuti ndakatadza agonondiregera kuti upenyu hwangu hukwanisewo kutambanuka. Ndiri munhu akatoendawo chikoro, ndakatodzidziswa, ndakatodzidza paboarding school paSunside Girls High kwaMutambara, ndokwandakadzidza. But kuti ndiito life iri kuitwa nevamwe vangu vandakatodzidza navo hazvisi kuita. Saka ndotadza kunyatsonzwisisa kuti inini hwangu upenyu hwacho huri kugumira papi, huri kuda kuenda kopi. Ndoda kunzwa pamakaita turnaround, mataura kuti makatanga 2010 ndobva mazointroducedwa mune zvinodhaka. Kanhu kakatriga kuti muti zvechokwadi izvi zvikezvi hazisi zvangu, chii changa chaitika ipapo? Zvinoitika ndezvokuti inini ndainamata kuchechi yepostori. Ndatoendawo church full time, but vanhu vangasingazivi kuti chii chaitika behind. So there's a spirit yaive mandiri kuti ndaitogona sometime paitouya kana vanhu pamba vachitoshandirwa zvemweya mutsvene zveshe. So ndega ndakasvika pakufunga kuti izvi zvandiri kuita izvi hazvisi zvangu, cause ndainyatsoona kuti zvanenge ndichiita hazvisi kutomboenderana nezvandenge ndichifanirwa ndichiita. Cause pamwe pacho unogona kutonge uchinzi kana kuti namatira munhu so uitire munhu zvakadai hazvizoite manje kumunhu anenge akadaro. Tanzwa muchitaura kuti mune vana 4, vaviri vakatomboroorwa, vakatombotizira, vakazodzoka. Izvinezvi vangani vari kuenda kuchikoro? Kana kuti ndataura vemhuri yekutanga bedzi. Vana vangu vese vandinavo i7. Handei pa7 ipapo vari kufanira kunge vachienda kuchikoro ndevapi uye vachienda pamagrades api? Vari kufanirwa kunge vachienda kuchikoro. Pana Tawanda akanyora grade 7 last year, akabuda ne17 units. Haasi kuenda kuchikoro? Haasi kuenda kuchikoro. Akatogara izvezvi pamba. Pane pakazongonzi ngaambofanira kungouya achingoendawo zvezvoti munongoona kuti mwana ari kungoenda but haatorina zvakakwana zvirudiwa pari kuenda pacho. Ende zvingoriwo zvimakoleji zvemunzvimbo matinogara zvongoti vanenge vangoona kuti mwana akagara ngaangouya angoendawo pari kuendawo pari kungoendawo vamwe, but hapana chandiri kutonyatsoona. Even maresults ake, I can even show you his report kuti I see your potential yake. Mwana anogona even pa17 units dzakabuda nadzo idzodzo, maybe inyaya yenzvimbo yekwaanga ari achidzidzira, but
mwana anogona zvoti pachikoro paaidzidza ipapo ndiye akatoti highest ne17 minutes idzodzo ndimuno muEpworth no aidzidza kumusha kwamutare pagonono primary school. Okay. Imimi takatarisa kuna Tawanda muda kuti aende kuchikoro chipi uye ndezvipi zviri kudiwa kuti Tawanda akwanise kuenda kuchikoro nekuendera mberi nedzidzo yake tichibva tongoti ngatiase tichiti patemu iri pamberi yatiri kuuya. Inini Tawanda ndinoda kuti handina chandinacho but shuviro yangu ndeyekuti aende paA school. Semwana wandinoona kuti akagona imwe nguva anogona kuzove neupenyu hwakanaka mangwana. Even kuzotoshandurawo kana wangu wachona upenyu. Saka ndine shuviro yekuti dai paita even well wishers anokwanisawo kuti vandibatsire kuti aende kuchikoro. Kureva kuti zviri kuda kubva paschool fees, kubva pauniform yaanopfeka, kubva pabhuku, handina chandinowana. Handina any source of income yandinoita izvezvi yekuti ndine pera ndinoti kana akatonzi aende kuchikoro nhasi ndichagona kubvisa kana mari yeschool fees. Handina, nekuti like even now izvezvi muno mumba macho ndendisina chekutova pavanhu vacho, hamuna chekuti izvezvi kuchidoka vari kudya. Pamwe pacho ndotosvika pamwe pakutopuwa mazita muraini uchikumbira. Saka Tawanda ndoda kuti aende kuchikoro. Shuviro yangu ndeyekuti aendewo paA kana A school chaiyo ndoziva kuti potential yekupasa anayo, asi chiri kudiwa ndechese chichadiwa chinongoita kuti mwana anzi ari kuda kuenda kuchikoro kubva paschool fees and everything. Ngatimbodzokai muzvikoro zviri munharaunda ino yeEpworth. Tichitarisa zvikoro zvemuno muEpworth tisati takuenda zvedu kuA school tinoziva kuti iyo ishuviro yenyu. But ngatimbe takuda kuita shuviro yekuti mwana aende kuchikoro chehigh school. Tichitarisa zvemuno muEpworth tingati mari inodiwa patemu tichisanganisira zvakare neuniform zvingasvike pamari yakaita sei kuti mwana at least atange kuenda kuchikoro, kana muchimbonzwawo nemaonero amunoita nevamwe vavakidzani vamunogara navo kuno? Chokwadi chakanaka ndechekuti handina kubvira ndamboita pfungwa yekuti regai ndonobvunza school fees nechikonzero chokuti ndaitoziva kuti handiiwane. But padombo hai handisi kuchanitsoziva figa yacho kuti hayo figa yeschool fees yakamira sei. Uniform ndakanzwa kuti inenge irunzi 100, handichazivi kuti 100 chi uniform yega, because uniform irubhadhirwa neUS. Asi kana iri school fees irubhadhirwa neRTGS. Ndo yegovernment. Uniform kureva kuti vanopiwa pachikoro ipapo. Uniform yes, zvese zviripo pachikoro, matracksuits acho, complete uniform, zvese ndofunga chine chisipo ibhutsu chete. Zvakanaka vanhu chinozitika ndechekuti ndofunga mazuva maviri ari kuteera munokwanisa kungoenda padombo hai munobvunzwa monzwa figa kuti vanenge vakufonera ivai vachiti saka pari kudiwa mari munenge maane right figure chaicho yekuti vana vaende kuchikoro. Tozoenda pane vamwe ava vari kufanira kunge vachienda kuchikoro uye magrade api vari mazera api? Tawana nyasha ane 12 years arifanira kunge ari grade 6 izvezvi. Nenyaya yekudhileka kuti pamwe pacho ainge achidzingwa asingaendi ndo zvazvoita kuti asvika 12 years asati asvika grade 7, but arifanira kunge ari grade 6 gore rinori. Saka asi kutomboenda kuchikoro, anenge atori pano hake pamba. Last term yesa anotombobvira atomboatenda futi chikoro, anongori pano pamba. Ndio chete vaviri vanofanira kunge vachienda kuchikoro pari zvino? No, pane Sauma ifanira kunge ari grade 1 asi kuenda futi kuchikoro. Mweya wacho i4 years kuroti ECD yake. Imimi vanhadzi ndaka takatarisa nharaunda yeEpworth, mabasa amungati mungaite agokupai choviri ndeapi? Takatarisa kuvanhu vanogona kuti aiwa inini ndanzwa nyaya yavanhadzi ava ndoda kuti ndivape start kuti vaite zvishiro zvavo kuti vakwanise 1 kutengerawo vana vavo chekudya, zvakarewo zvichida apo neapo kuendesa vana kubhadhira vana vavo school fees. Inini ndine macourses ndakaita inonzi early childhood stimulation, ndikaita zvakare inonzi early child development, but it was a short course yatakaitiswa na amai auxilium Nangagwa through Angel of Hope neZou. It was a 5-day course but we learned a lot. Takadzidza zvakawanda nekuda kubatwa nekuchengetwa kwevana. So inini shuviro yandanga ndinayo ndeyekuti sezvo ndakapuwa gwara remashandiro naamai auxilium Nangagwa pakandipa gwara rekushanda nevana
ndaiti shuviro yemwoyo wangu ndeyekuti dai ndawana mawellwishers ekuti vanokwanisa kundiwanira pekuti ndiwane pekushandira nevana zvezvekuti maybe ndogona kushanda nevana wekuti kune even vana vakaraswa vaya vachakuenda iswa like kunge home, kunge children's home. Ndopo nzvimbo yakaita seiyoyo inokwanisa kuti tinogona kunge tichiita futi early childhood development tichidzidzisa vana vema-ECD waya. Ndo yanga iri shuviro yemwoyo wangu kuti ndikaonawo pandinovakirwa ndowana pandinoshanda nevana nekuti hope yangu zhinji yamuvana nekuda kwezvandakaona muvana vangu. Makambotaura here pazvichida makapiwa here mukana kuti mapedza kuita training neangel of hope motaura kuti hongu matidzidzisa zvishuviro zvedu kana kuti chisuviro changu inini sandaka ndechekuti ndoda kuti ndidaiso sekutaura kwamaita kuti ndawanirwa nzvimbo yekuti ndichengete vana upenyu huchienda pamberi takatarisa sekutaura kwamaita kuti zvamakaenda through. Handidi kunyeba angel amai Axelia Mnangagwa neangel of hope vachibatana nezvou vakanga vati like seward 3 inoyi kurufanirwa kuti kuiswe center yevana tikange tapuwa tsamba yekunzi irufanirwa kuti tsamba iyoyo iende kuvanhu kuti tizokwanisa kubatsirwa kuti tizokwanisa kuti maybe center iyoyo iunge ichinzi yavapo nekudii but anofunga matambudziko mudzimba anosiyana nekuti vamwe vangu vandakanga ndinavo vanga vari mugrupu randanga ndiri hakuna akasumudza musoro. Ndakaenda kwacounselor ndakanga ndiri ndega pandakaenda kwacounselor ndikaendesa tsamba counselor vakati chiuyai kuno muri 5 kuti tione kuti tikone kukurukura nyaya yenyu hatigone kuti tikurukure nyaya yenyu muri 1. Hapana akaita 10 up. Ndakatraya kuti nditaure navo semunhu wekuti kuwana kwangu kushoma kuti ndikuzoramba uchifamba vanhu vanogara kwakasiyana unosvika pakuneta maybe dai kwakuri kwekuti ndange ndine airtime like every day ndichikwanisa kuramba ndichivabvunza kuti ko muri kuti chii ko muri kuti chii cause ndo changa chiri chinangwa cheangel of hope naamai Mnangagwa kuti madzimai emuno muEpworth vasina zvekuita sesu tikwanise kusumudzirwa kusvika pakuti tikwanise kuita macenters iwayo but vamwe vacho especially vekuwadi kwedu ndakaona sekuti pamwe inyaya yekuti vamwe vacho vanenge vatori nezvikoro zvavo kare vamwe vacho varitorana macrashes avo kudhara kuti azoita time yekuti abve apa pabasa rake oda kumbomhanya nezvizvi vanenge vakaenda vachida kungo upgradwa mapositions avo nezvikoro zvavo zvavanenge vainazvo kuti vaone ruzivo asi kuti vazokwanisa kuti follow up neizvizvi ndakaona sekuti havana kukwanisa kuti vazviite. Iyo toitora seplan A. Imwezve yamungati imimi ndo plan B ingaite kuti upenyu hwenyu huve huri nani hushanduke zviri nani ndeipi? Inini semafungiro andoita ndeyekuti ndanga ndataura zvandaifunga kuti ndo zvinogona kudaro but I think paposition yandiri for now ndinenge ndichitoda maadvisors maybe ekuti vanonditaurira kuti nofunga ukaita izvi ukadai zvinogona kubuda zvakanaka semunhu futi ndambotaura kuti pai ndakambopinda mudrug abuse ndikamboshandisa madrugs but for now ndine organization yandoshanda nayo yeZimbabwe Civil Liberties and Drug Network yatinoshanda nevanhu vanoshandisa zvinodhaka ndikuti maybe dai zvaigona tanyatso even government yatopindira pakutibatsira panhau iyi yekuti ndimbonyatsopinda pakudzidza nezve izvozvo zviri kuitwa izvi kuti tikwanise kubatsira even vana. Nyaya yangu hombe iri pavana because especially mucommunity matirikugara munomu makutorwadza ukaona mbavha dzinonzi mbavha dziri kuranda vanhu vacho ndo vana mazera edu iwayo nenyaya yekuti vabereki vanenge vasiri kuafodha kuendesa vana kuchikoro. So ndachingoti maybe ndingangoti zvinongokwanisa kubatsira munhu kuti akwanise kurarama nekuraramisa mhuri kungave even nemaprojects kana zvana kuchengeta huku zvakawanda but munzvimbo yatiri munomu zvezvakutoda kuti kana wada kuita zvizvozvo nzvimbo yacho yogere yonge yatowe secured kuti panofanira kunge pari secure nekuda kwekuti nzvimbo yatinogara ine mbavha dzakanyanya. Mataura imwe nyaya yemadrugs
yakanyanyomira sei muno muEpworth? Ndimi munogara munomu, ndimi makambofamba nenzira iyoyo, ndimi munoona zvakare kana zvichiitika? Vana vari kupera kufa nekuda kwenyaya dzemadrugs, especially if you talk about nyaya dzemusombo. Vana vari kufa nekuti haana time yekuti anodya, anongomuka uchienda kumabhesi kunotengeswa musombo dhiya kwacho, haana chaadya. Even kana kuri kuti aine mhuri, haachakwanisa munhu wekuita responsible nemhuri, kureva kuti angowo munhu wekuti pfungwa dzake dziri kungofunga chete kuti kana kwasviba dai kwaedza ndaedzokera kwekwe. Toita issue yecristo myth, guka kana kuti dombo. Vana vedu vakuwara nechinhu ichocho nekuti vamwe vacho vakutoita vatone mental health nekuda kweguka iroro. Vamwe vacho vanoranda vanhu vachiba, vamwe vanotoba even mudzimba mavo imomo nemaparents imomo. Unotonzwa kuti mwana rutonzi atotora foni yababa wake abuda naye zifanga ruda kuishandisa achidzoka asisina foni yacho. Cause like zvinana guka izvozvo zvinhu zviri dependent zvekuti kana wanyanyopinda mazviri unenge wakutoti I cannot do without it. It's more zvine zvatopfuura addiction, zvatopfuura kuve addicted to, yato dependency yekuti haagone kuti kana angomuka haatogoni kuti adya asina kuzviita, haachagoni kuti anotori nemaconditions ekuti izvi handigoni kudai kuti ndisandadai, but ozoona kuti maresults anobuda mukunge ashandisa zvinhu izvozvo. Vana vaurayika, especially maages kubva pa17 zvichidai, tongoti 16 17 zvichienda, especially mucommunity medu munomu zvakaoma. Mambotaura muchiti maichengeta vana vemasex workers vachienda kunoita mabasa avanenge vachiita, voziva vokupaiwo $1 kana 2. Pane here pamaimbogara pasi semadzimai motaura kuti upenyu hwedu huchinje, hushanduke, tisaende kumabhawa kunotengesa bonde, dai taita 2 kana 3, pfungwa dzavo nedzenyu muchishanda pamwe chete kana maimbotaura nezvazvo, zvii zvava mungade kuti muitirwe kuti izvi zvokuenda kubhawa izvi musiyane nazvo? Ndingangoti vanhu ava it was kuma 2010 2011 2013 pandakanga ndichiita nezvavo, pandakangozotaka kungosuduruka ndichisuduruka mazviri, handina kumbozonyanyobvira ndanyanyoassociata zvangu navo. But izvezvi nenyaya yekuti ndichairperson wesupport group remuno Epworth reZimbabwe Civil Liberties and Drug Network, ndo pandakuita ndichidzoka kuvanhu vaya vaya, because mostly vanhu vanonyanyoita zvekushandisa madrugs nesex work hazvinyanyosiyani. Zvinhu izvozvo zvinofamba hand in hand nechikonzero chekuti vamwe masex workers vanototora zvakaita seguka rere kuti paanenge aenda kubasa kwake asawane hope, nekuti guka munhu akaritora hawane hope. So ndakutodzokera kuvanhu vaya vaya kuti ndikurukure navo, kuti ndikwanise kutaura navo yangu yandinenge ndichitaura nezvayo, yatinenge tichidzidziswa patinenge taenda kumaworkshops and the like, patinenge pachitaurwa nyaya yeharm reduction, zvinenge zvichitaurwa maererano nekuti vanhu vagone kucontroleka panyaya dzedrug abuse. Ngatidzokei mumhuri yenyu neupenyu yenyu, vandadzindaka. Pari zvino muri kurarama sei? Ndiri kurarama upenyu hwakaoma, handidi kunyeba. Imwe nguva ndinosvika kazhinji ndinoona sekuti kusvika pamunhu maybe uchiti ndipo kana mari yekuti nditange chakati, munhu anenge aine chauri toona chaunoita. Kana usina chaunoita, even ukapa dambudziko rako kumunhu, haana interest yekuti agone kuti akubatsire. Panguva inoyi zvinhu zvakaoma. Ndaimboita zvekuhodha mabhero ndichitengesa, zvezvo ungoto vanhu vanenge vavhura mabhero avo, pane hembe dzinenge dzasara dziye vanodziti majangi, ndotora ndichitengesa. But pakaita covid, pakamboita this covid pandemic, nenyaya dzekuti kufamba kwakwakunetsa nekudii, zvinhu zvacho zvese zvakabva zvadzokera mashure, zvekuti nemari dzacho dzese dzakabva dzangonyura. Ndobva ndambotirai kuita joint venture nomumwe mukomana tichiti tiite chikoro.
partnership inonetsa zvakabva zvangonetsa ndobva ngoti kuti tichashanda tese hakusi kuchaita so akandudza January kuti tichashanda tese hakusi kuchaita vandatogara kubva ipapo kana ndiwane chekuti ndaita ndiwane chinobatsira kumhuri hapana chandakakwanisa kuita kureva kuti upenyu hwandinorarama hwakaoma. Ndira kuti mutitori pazuva ranezuro nezuva ranhasi vana mavabikira chii ngatiti makuseni masikati manheru chikafu chamungatoti because dambudziko rese rakatarisana nemi vana vese vari panapa imi ndimi amai vemhuri chamuri kuti vana ndavapa chii kana pasina hapana mavapa mvura ndira kunzwa kwamuri kuti chamuri kuti mapa vana chii kuti vana vararame. Mangwanani vadya maputi kubvunza kuti mama tiri kubike ndovandavati torai maputi mubike ndazongoona musikana achikurunga porridge panze apa ndandakarara nakuziva kuti tora kupi upfu hwachona kana zvafamba sei but ndazoona wabika porridge kumasikati ndobva wabika sadza. I think munhu avapa upfu ihwohwo ndowabikisa sadza masikati ndozvavadya izvozvo. Rubatsiro rwamungade pari zvino izvi kuti mhuri yenyu ingoti irarameiwo nderupi? Rubatsiro rwandiri kuda ruri kubva pachikafu, zvekupfeka chaizvo zvinonyatsoita kuti vana vanonzwa vakapfeka vachinyatsobuda pavanhu vanenge vasina vana. Pekugara panapa pamba pemaparents kureva kuti kana pari pamba pevabereki musha wemunhu wese. Ndinotodawo pekugara nekuti mhuri yandinayo yakakura sande ndichitodawo panhu pekuti ndiwane panhu pekuti ndinogarawo nemhuri pakatambanuka nevana. Vangade kukubatai vanokubatai panhamba dzipi vahanzvadzi? 0775 706 771 0775 706 771. Panenge pachibuda zita rekuti chii ngatiti zvichidawo pane mumwe ati regai ndimbotumira vahanzvadzi kadhora ke paecocash kuti vambotengerawo vana upfu, panobuda zita rekuti chii paecocash? Panobuda zita rekuti ndakaziya marange. Handiti aiwa mhuri yeZimbabwe mainzwa sekutaura kwataita tichitanga program tati nhasi tiri kuEpworth uko tiri kutaura navahanzvadzi ndakaziva marange vachipupurawo nekutaura dambudziko ravari kusangana naro mukati meupenyu hwavo. Munhu anoshanda, munhu ari kutaura kuti ane simba rekuti anogona kuriritira mhuri yake asi chekutangisa hapana. Vana sekunzwa kwamaita pazuva ranhasi vamuka vakadya maputi voswerazve kudya porridge. Usiku hwanhasi vahanzvadzi havasi kuziva kuti vana vachararama sei. Kune vanoda kubatsira nhamba madzipiwa, nhamba tiri kudzinyora zvakare pasi apo. Aiwa taurai navahanzvadzi kana muine mazano amuinawo, kana muchida kuvabatsira kuvapawo mari yestati yekuodha mabhero kana kuti vatangewo kuita musika wavo. Takamirira kuti sviviro dzavo dzekuita zvimwe zvirongwa pamberi apo zvigobudirira. Aiwa nhamba dziripo, taurai navahanzvadzi tione kuti upenyu hwavo hunoshanduka zvakaita sei. Ngatisanganei in the next program. For now we say bye bye.